Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chiri healthy, chine content yakachena inokodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Yes, zvamanje manje ndine nyaya ndauya nayo iri kupisa ma1 ma-streets muri kuita noise, muri kusheka. So pandozopedza video iri, I want you to tell me who's correct. Ndiani ane ma-facts ane musoro between vanhu 2 hour. Pakaipa. So as you all know, yesterday Papa Aleke Macheso vaga receive a car from Wicknell, and then Olinda vauya achitaura iye kuti murume chaiye haapiwe mota, atengerwe mota, haapiwe mota nemumwe murume. Ndo pakatangira ma1 ese ipapo. Saka inini sezvamunoziva kuti pachitubu hatitaure nyaya dzemusoro yedu, hatitaure nyaya dzisina kuitika, tinouya neumbowo. Umbowo ndo dingindira ratinofamba naro panapa handitika. Hatitaure kuti zvazonzi kwakanzi kukati aiwa tinokuratidzai umbowo mozvionera mega. Saka dawo ndine ma-screenshots andinawo andiri kukuratidzai zvamanje manje. Da kuti muzvionere, mozviverengera mega, mamwe acho tichaita tichiverenga tese, toonesana kuti who's wrong, who's right. Awina ndiani so far, zvibodzwa zvakamira sei. Ndekuti pari kupisa handite. So that was the tweet yakaiswa that was the post yakaiswa na Olinda after Papa Macheso receive a mota pachipa receive a mota from Wicknell. Zvikanzi murume chaiye haapiwe mota nemumwe murume. There I said it. Your sugar daddy, he is a sugar daddy. Shots fired. Ku. Pakaipa pazvibodzwa, pakaipa zvamanje manje. Wicknell vamba vazodzoka vane power. Vari kutodawo zvendewe zvehondo. Vakati uyu rega timbomudzorerawo. Zvikanzi ane shungu. She wishes she could do the same, but apa panoda real money, kwete 2 cents dzekugeza chembere hadzikwane apa, mbavaseka zvavo. Zvikanzi tengera great man Yaris, please, you always call yourself a millionaire in pounds, mbavaseka zvavo mundara. Zvikanzi I have spent 10 times your net worth buying people cars. Shots fired. Asi vikiro wadzoka zvine power. Nyaya yacho mva haina kuperera ipapa. Ndo yanga iri foundation. Nyaya yacho hazenge yakuenderera mberi kusvika pakuudzana mashoko makukutu, mashoko avhundutsa vanhu vakawanda, mashoko akonzera kuti paitwe noise. So let me know what you think in comment section. Kuti bo here iri kuitika isusu senyika, I think we have a lot of issues zvine basa zvatinofanira kufocusa on kuti tivake nyika iende kumberi, kwete kuti tiswere tichitukana tichiudzana mashoko akadai so pasocial media handitika. Mbatadai so rekati hise rimwe slide. Zvikanzi Wicknell, I'm not offended by your baseless and nonsensical sentiments at all, my sister. I know chirwere ichi chinopa vakawanda hasha dzakanyanya. Ndosaka chakanzi nevakuru shura matongo. Wicknell vane mabhazi. Shots fired. Zvibodzwa zvamira sei apa. I think Wicknell vane 2-1. Pakashata. Aiwa, but musikana haana kumira ipapo. Amba adzoka futi zvine power. Zvikanzi yet you still want to eat my ningi. Shots fired. Tapa tutu. Boys, Zimbabwe is full of drama. Aiwa, rega tinakirwe zvedu nezviri kuitika. Netikasatoseka, tikasatofara, unoona ngonzi akazongodonha mba angofa ma1. Saka Wicknell wadzoka. Zvikanzi Wicknell,
tichikura waive pfambi yekuHoughton Park, saka nyaya yako yekunyeba iyi, and you know yourself, and you know yourself, I have never looked at you like that or have ever approached you for a quotation. Hanzi anakaramba approacha for quotation kuti ndinobonzwa kuti imari short dambu, imari kurova zvinhu izvi. So ndo nyaya dziri kunetsa zvamanje manje. Zviri kunzi naSeWicknell Olinda ane utachiona, amene kuti vakaratidzana kupi kana vakazviziva kupi. Let me know what you think in comment section, kuti zvinopera mushe here izvi. Zvikanzi nevamwe ava vakuda kungopiwa HICC vonomamisana ikoko. Vamwe vakataurawo izvo vakati aiwa SeWicknell vari right, vamwe vakati SeWicknell vari wrong, vamwe vakati Olinda ari right, vamwe vakati Olinda ari wrong. So iwewe, let me know what you think in comment section, and then taisa futi po yedu tonovhota kuti ndiani ari correct, SeWicknell or Olinda or none of them. Saka uzodati zvinopera mushe here, zvinopera sei handitika. So ndo nyaya yanga ndangokuunzira zvamanje manje kuti mumboonawo kuti zvii zviri kuitika, mafungiro evanhu akaita sei akasiyana siyana handitika. So kana ungasati wasubscribe, dzanya subscribe button and the notification bell. Usakanganwe kuenda pacommunity yedu ye.5 Creative Studios wonovhota kuti ndiani ari correct panyaya iyi, Olinda kana kuti SeWicknell handitika. ma1 zvamanje manje. So ndonyaya yanga ndangoya nayo kuti ndingokuonesai. As for me, DJ Holly and the rest of the crew, thank you for supporting .5 Creative Studios. Tosangana mu video rinoita sei rinotera. It's bye for now. DJ.